Right, ningiri tikuona masvika panhama yamakuruwani. Yes. Mabva kuruwa free ningiri collab yamabva kuruwa namakuruwani. Ameno chimbotiudzai kuti zviri kufamba sei. Mhuri yeZimbabwe ingada kuziva kuti zviri kuenda nekupi, zviri kuita sei. Chekutanga dova tine matambudziko kumhuri yeZimbabwe ka nekurasikirwa negamba Soja Love. Isoja chairo chairo, kwete remagitare, isoul but soja, handiti ka? And munhu anga ine chinhu chake, ndiye anga ari music yacho, handikuona ndiye anga ari Zimdancehall yacho. So inini I'm happy kuti ndakakwanisa kuzoita collabo naye, handiti ka? And at the same time zvikabuda mushe. Wava chakaita kuti zvibude mushe papasangana chi inyaya yekuti ndandasangana negamba chaicho remagitara, andiriona. Saka zvinhu zvikabuda because munhu anga nechipo chake, but unfortunately ndo zviripo, ndo zvatoitika, plus nguva inenge yakwana at the same time. And tongotenda Mwari nenguva yakaita kuti tizivane, tive pamwe chete, nenguva yakararama iyoyo panyika iyoyo. Tongotenda Mwari neizvozvo. And another thing, ndikanditi song yangu munondiudzira vakuru venyika tisi tose nabebi sekuso akaibata kupfuura inini muridzi wayo, zvikashanda, andiriona. Ndinofanira kuva open ipapo, akaibata kupfuura muridzi wayo inini, so I appreciate. Sanongoti rest in peace, chibaba, uchangoramba uchirangarirwa because music yako day, nhasi, mangwana neforever. Ko malines emukomana, chimbotipei pasong aiti timbonzwa kuti malines aiti chii mukomana. Malines akaisa pai pa Gumba. Ah, chibaba. Yes, sir. Wakwa. Chinongodetsa ukanganwa, inini handina hanganwa, ndiaindipa mvura yekunwa, zvinhu zvichi bvisa atatu, tanga wafunga katu, nyangwe chigara zvenyu ndati muri 2, titori 3, ndosika kakari ationa.